Ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Ndichida kukurudzirai kuti kana wanga usati wasubscribe on our YouTube channel, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Saint TV. Zvimwezvo on our IG account yakanzi Saint TV official. So nasi pana pandiri aiwa ndagara panapa pasika nemudzimai anonzi iye Maisa. Chiko zika aiwa ndiri kuvaudza kuti ndagara naMaisara handiti zviri right here musoro pane zvine zvipisa right kupfurikidza right plus handiti right. Murisei mhuri yeZimbabwe, garai pasi munatsoteerera ndimbokurukura naMaisara. Handiti Maisara wamuri kuona panapa kwakadii zvakona kumakomoyo? Makomo tiri kuchengetwa nedenga. Handiti aiwa tinozvitenda. Chekutanga vada kutanga kuziva kuti Maisara asi vane mwana anonzi Maisara vanonzi Sara. Zita rebasa. Maisara rotongorere basa? Zita rebasa. Handina kana kumadzitateguru kwangu hakuna munhu anonzi Sara. Rakabvepi? Makarifarira chii zita rekunzi Maisara? Ngoyo imo mukushanda imo mubva ratongondifita. Ndiani akakutumidzira? Muchirurangara? Maichio. Alright, ndokwarakabva. Alright. Vada kuziva kuti vanombonzi Maisara anombonzi ani rake repachitupa rekuti nhasi tikanonga chitupa tokuziva kuti ndechamaisara. Maisara anonzi Rumbidzai Zvobo. Alright. Rumbidzai Zvobo. Maisara vane 30 years. Munonyepe. Sure. Matozona muri kutoseka because murozona. 30 years. 30 years ndoshandira 31 years. Yeah. Maisara wakawanikwa? Ndiri kunyepera yangu ndiri mbana. Andiri mbana vana vatatu. Hapana patisi kuda kuekita. Ayo ndiri mbana. Chimirai kuekita. No, mozoti chii? Vanhu vatema tinotonge watukwa ukanzi mbana but ndokungoti ndiri single. Chirungu chinorerutswa but ndiri mbana. Nisoka. Motongonzwa musoro wenyu uchipisa? Kana pane panotombotonhora ndakarara. Makarara. Alright. Muna vana vatatu? 3. Handiti? Alright, but still vana varipo hakuna here munhu angashayikwa here munhu wenyu? Handingazopinda denga. Haushaya. Dzaozoshaya wako. Haushaya zviti. Aiwa tinotenda. Saka vanga vachikirasha zvavharwa. Siyanai nawa vanhu vevanhu. Ari kudzungudza musoro cameraman. Zvinovharwa bambo unogona kungovhura kana pana ari interested. Sorry ndapinda basa ruka. Sorry. Right. Zvekuekta nekubatana kwamakazoita nekrui yandiringonzwa kuti family. Imi mufamily machona muri chii? Nini? Muri related sei nefamily? Family ndingangoti ndiri mai admire. Alright. Ndiri gogo wavai. Alright. Ndiri nizve futi hanzvadzi yachiwa. Alright. Vana Ruka twana twangu. Zvamukutaura vanhu vazhinji vanotobvunza ndiri mukadzi waRuka. Ndatichauya ikoko. Type yangu. Andori mwana. Havana. Alright. I was sorry. Type muta type ipi? Type ipi? Nduza matori class mwana. It's okay. It's class. Yeah. So guys, ndofunga muri ngozvinzwira kuti paukama handiti imimi zvekuactor makazvipinda papi green zvekuactor ndakatanga kare handiti ku 2 days zvichidarika dzatokare. Alright. Ndane tumakore muindustry but ndaita zvemamovie maskits. Alright. Kambotite maskits namavheri patambosiya. Alright. Matomboshanda namavheri. Yes, tikapinda kucreative studios tiyasiya. Alright. Then mukoma ndobva vauya. Vakati ngatimbofambei takadai soto ndosvika kupi. Chiwa. Saka ndikuona kuti rwendo rwandakafamba namukoma nefamily ngai.
Une paruda undisvitsa. All right. Yeah. Kushanda nemhuri vamwe takambonzwa kuti vanhu havashande zvakanaka, vari kunetsana chichi. Ima munetsana here mugrupu remhuri? Toda kutaura chokwadi. Kunetsana kuriko. But kune kunetsana kwefamily kunoperera mufamily. Zvafana baba namai handiti. Vanenge kukakavadzana. Mai nemwana vanokakavadzana, sisi nemunin'ina handiti. But mukangozoti muri family. Mukangogara mazoti Ruka ane pamuromo handiti. Ngati mujairi. Mai Sara vaneka udofu ngati vajairi. Munoshanda zvakanaka ende vanhu vari kunzoka vatombofaziva kuti pane zvikuitika mukati ndezve family. All right. But tinombozoona vamwe kuti vari kunetsana vatukana zvotozara pasocial media, imi muri kuzvimaneja. Mungada upa advice yekuti kudii kune vanonetsana vari mafamilies kana kuti vachishanda vese? Vanhu vekugadzirisana nekujairana. Munofaa unyadzisa Satani. All right. Kune vanoda kukufollowai imimi Samai Sara, vanokubatai sei pasocial media? Munoshandisa mahandles akanzi? Facebook kuna Mai Sara. All right. Mai Sara ina SARA ina H. Sara yeshoni. Sara yechishoni. Ni YouTube Mai Sara ZW. All right. Atenda. Ayo, muri eZimbabwe ndofunga mangozvinzwira patiri kukurukura necrew yekuno kuManicaland. Tataura naMai Sara, one of our own rising star. Let's support her by subscribing on her YouTube channel. Also, let's follow her on all her social media handles, including her Facebook page rakanziro Mai Sara and ZW. Ayo, thank you so much. Nengoya matipe kuku. From Uncle Sain, Mai Sara, much love and God bless. Right ga ndoda kuti undinzwisise muzukuru wasekuru Sei ndanditi pamwe vanenge vachiti ndine ka 200 kandinako, ndine ka 100 and something kandinako, ndikutsvaga kuti ndoitei mari yestart ndanayo. Aiwa, ndoda kuintroduce kune business easy kuita nditi business rekuti zvikada unotovigirwa staff yako padeni, woona ndo yauri kudere and then wafarira and then wobhadhara. Nhasi ndine mukomana wandinaye anonzi iye Tatenda nditi. Tatenda uyu ane maskill andofarira. Aiwa, he is one of vanhu vandokwanisa kutaura zviri safe. I can safely say, aiwa, uyu muzukuru wasekuru Sei, shandai naye zvakanaka. I think ndikada kuradzai kumashure messages andinawo evanhu vaitaura kuti vari kunakirwa nezvavakaitwa naTatenda vakawanda, ndo zvikundipa kuti ndirambe ndichingoda kupusha Tatenda. Tatenda anoita nezvemabills. Mukoma Tatenda, zviri kudidi? Aiwa, ndiri right angu anofara zvikuru. Ari semagraft? Mbijana tikumbopusha tichimbomanyisa kuti varungu timbovape zvinhu zvavo. Anditi vatenderedze mari dzavo nenguva vatenderedze mari dzavo. Anditi chokutanga vangada kuziva kuti Tatenda uyu anomboita madhiri chaiyo kuvabereki. Ichokwadi. Ini basa rangu ndiri kusupply mabhero akafarika. Mabhero ndinawo ese amunoda. Tine mabhero kubva kumbatya dzevana, mbatya dzevarume, mbatya dzevakadzi dzese tinadzo. Zvekare mabhero edu tinenge tichichaja zvichienderana nekuti uri kutenga zvinhu zvevana here, uri kutenga zvinhu zvevakadzi here, maprizes akasiyana siyana. Depending nekuti zvinhu zvauri kuda zviri mubhero macho munenge muine mukati. Alright. Zvichisiyana nekuti mune mukati ndo zvinodetermina kuti bhero rako rine mutengo wakaita sei. But anotangira pamari. Kazhinji mabhero edu isusu haasi kunyanya kudhura zvakanyanyisa stereki. Zvodoti even from 120 tinotomaneja kuti tikupe bhero rakanaka number 1 kuti unoshanda naro uchiita mari, uchikwanisa futi kuti rizokusimudza kuti udzoke utenge mairi matatu. Ndo inenge iri target yedu yekugadzira maclient akawanda. Yekuti urambe uchidzoka uchitenga. Urambe uchitenga. Nesu tinoramba tichihodha tichiwana kuita sei suppliers zvichireva kuti business redu riri kuenda mberi. Ndo mashandiro atoda kuti atiri kuita infact. Alright. Samuri kundoudza kuti ndimi munotosupply vanhu vakawanda kamabhero.
mabhero ndiri kuendesa kwese ago kuVic Falls, kuHwange, kwaMutare, kuBeit Bridge, kuKariba, ngatingoti almost everywhere. Kunana Mount Darwin mabhero anotoona kwese kwatangonzi Mungoma Tatenda kuno kuMarenya kwana uyai titongotori nguva within 24 hours tinoita kuti zvakanaka munhu akudaidza kuti aiwa Mungoma odhenye yasvika zvinhu zvangu zvakafamba zvakanaka because mutemo wedu ngekuti unobhadhara paona chinhu chako hakuna ipapo ndopamakaita skiri papa mudobhadharisa munhu isusu tinoda kuti iwe uchiona chinhu chako isusu tichikupa chinhu chako uchitipawo mari yedu tobva ipapo umwe nomwe takasunungurana achisekerera alright panyaya iyoyo yamuri kutaura kune vanhu vanenge vachiti aiwa ini pamwe ndiri kwaMutare kana kuti ndiri kuChidodo kana kuti ndiri kupi ndiri kwandiri pamwe pacho sevarungu vedu manje pane pekuti iwe uri kuda 1 bhero handiti uri kunhu kuri kure kana kuti uri sekuKariba pekuti inini kuti ndisimudze mota kubva panapa kuenda kuKariba maprofits ese anosarira muchiroad ndinozoenda ndonoaccessa kana kuinire bhazi rinobva kunoku richienda kupi ikoko kumamusha ikoko bhazi riya ndo randinopa driver order yako iye driver ndiye unonozopa mari odzoka nemari kupi kuHarare apa tieta ungorerutsirana kuti macost asawande you make sure kuti chinhu asi inini ndinobhadhara macost ese alright chako kungobhadhara rako riri 190 unongobhadhara 190 yako macost ese ndinoenda kanegotiate mana muri kumunzwa sei Mungoma ari panapa ari kuti macost ngazvake na driver vari kwamwe kuti vanenge aine zvichemo chichi vatoriko tinonzwisisana sehama dzedu tinobatsirana alright kana kuri kuti chichemo chako chinenge chiri chichemo chinonzwisisikawo alright so guys ndofunga muri kungozvinzwawo kaMungoma Tatenda vari kuti anyway don't worry about macost etransport macost ari paari kana iwe uri kuVictoria Falls iye ndachaona kuti kuVic Falls bhero rako rasvika asi wewe wotendekawo kuti bhero rako rasvika obva wanotora wobhadhara anditi bhero rako saka kuronda neukama hwakanaka nevemabhazi nevematransporters aiwa ndo vanhu vatinotoza tinoda kuzama kuti tiite hama dzese matransporters dzive hama makastoma acho dzive hama ndo kuti bhizinesi riende kumberi zvega zvatinotoita zvinototiraramisa zvokuti mabhero ebhizinesi rakanaka zisingaiti anditi harina pressure harina problem chako kungoota zvinhu zvako wovhura wongodaidzira maprice zvinhu zvako waita sei wavhura hapana kunzi hakuna zvakawanda so guys ndofunga muri kungozvinzwira zvamunongoita chete kana muchida kubatana naTatenda chete hapana chinonzi chichaora kana kunzi ragarisa aiwa hatisi chiri perishable chinjine chiripo so nhamba dzaTatenda ndodziri apo kamubate Mukomana ini nonda tozotorawo rangu bhero ndomboisawo padheni chinongawo munotopromotawo kana muchida ma1 munobatango senda indahodhawo kunani kuna Tatenda aiwa thank you very much batanai naTatenda ndati ndingozokuonesaiwo chidhiri chiri kupisa rikaendeende zvangu ini pangu papera